Mashoko akabuda achitaurwa nemukomana aiwa anonzi Nox Chivero akauya akataura at an undisclosed location. Panguva inoi uye achiafirmawo achinzi aiwa ndeyechokwadi kuti panguva inoi Comrade Bombshell aiwa is just finalizing my final steps kuti aiwa vakomana vachiuya zvavo nethe final signal. Sandapinda mashoko okuda achikomenewo achitaurwa panapa nevakomana zvinozoratidza kuti aiwa panguva inoi these guys zvavakaronga havinozvii but panguva inoi they are saying they are now ready. Sandapinda mashoko okuda nyuka panapa nobva subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda pahendo yakanzi Comrade Blessed Aragiza. People, they are not really trusting the sources arikuya through X akanyokwa zita raBombshell Geza, but we are just going to read as it is. Anobanyira chiti, yes, the announcement I made through Comrade Chivero is authentic. We are finalizing our next move. Is the idiom, look before you leap. We are taking careful consideration the issue so as to achieve success and avoid mistakes as we are dealing with a sophisticated issue. Tomash Wangdano Kapana this end and Comrade Blessed Arageza. We see kuti Iowa in the comment section, some people they are filming Machit Iowa. We are waiting for you, Geza. At the same time, people they are not trusting the source. Machit Iowa, we are not the real Bombshell. This is ghost or a fake account. Illusion on someone else. But mashoko achikona panguva ine on the other hand, people they are trusting vakomana vanageza vachiti aiwa we are waiting for you vakomana, we can't wait since muri kutaura muchiti this is something which is going to comprise of the masses of Zimbabwe chiri motivated aiwa the power of the people they are waiting aiwa kubetsera vanageza kuexecuta zvavada kuexecuta. Imbotize mafungiro enyu vari kudii pamusoro pechitiko ichi chataona kuti panguva inoi aiwa akuchiwira mapisa. Pinda comment section medu dzemafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.